Vanapi mashoko ari kutaurwa panapa nava Richard Kalunga vari kuti ivo ndakakubata uine mudzimai wangu ini pachezvangu makarara mose muimba yobasa nguva 1732 kureva kuti kuma 26 loko ndokubva mabudisa mudzimai wangu nemota yoshamwari yenyu vaibva akaramba kumira pamombe ndoda undiripe panyaya iyoyo antinonzwisa saka vakanunga sanangura tinzwe kuti zvakafamba sei panyasha chitiko ichi ndakanga tiri mutauni yamadzimai angu ndokubva vati ndikuenda kunotora mabirth certificate pamucheti yevana kuti ndigomatumira kuHarare. Ndikati zvakanaka, ndobva vatoti achindipaiwo mari yeairtime kuti ndigokwanisa kufonera vanhu vari kuHarare. Ndikati zvakanaka, ndokubva vaenda vanodzoka kwamucheti kuya vari mabirth. Ndobva vati ndavakuenda kubhindura, ndenda kunorarira kubhindura nekuti nguva dzaifamba. Ndikati zvakanaka, vaikwanisa kuri kubhindura. Saka inini senguva yanga yafamba ndikati ndogara kumvure haidzi kuseri kweCMT. Ndo nzira yandinofamba nayo yekwavanga vachida kunokwirira mota. Ndokubva ndati zvakadoka chega ndifambe nditevere zvangu kumashure ndiende kuGumba ndinozorora. Ndakaona munhu sei paipa pastation panombomirira vamwe motikari apo. Vapinda mukembi ndikati madzimai angu avakuenda kupizve kukembi uku. Ndikati achirega ndimboona kuti vanoda kufamba sei. Ndaona ivo vaenda nekutraffic mukati mira mota kunobatirwa motikari dzinomira kutraffic kupolisi kuya nemuground rebhora. Saka ndakabva ndaenda nekukantini. Ndobva ndaona mudzimai wangu apinda anga neamburera yacho ndakazopitora iri mumotikari. Apinda mumbamani manhake omuya. Uyu akabva apo buda bhazi ndobva apinda futi mumba. Ndobva vavhara dhodhoro anga asina kukiwa ndakangosvika ndichingopindawo mumba ini. Ndobva ndaona vanhu vari mumba. Ndobva ndati uyu akada kuita kudirwisa kuita violent neni. Ndobva ndati ngandimusiye togona kukuwadzana muno mukembi Mupurisa. Ndobva ndaenda kuvakuru vake. Ndobva ndasangana nemumwe anonzi ofisa Makoto anga aripo. Uyu akabuditsa mudzimai wangu nepaburi refenzi kuseri pane mutapa kukoti kwe ndokwakazoenda nako uyu. Ndobva amaya ndikutora motikari mukembi. Ndobva atevera kunotakura mukadzi. Ndobva atiza naye akanzi ana Makoto uya ofisa uya kunewe pane nyaya yako panapa. Ndobva aramba kuuya. Ndobva atobuda nemotikari. Ndochitiko chakaitika icho. munopikisa here vanhapi nyaya iri kutarwa nomunhu pamusoro yemangu wangu ndinopikisa zvese zvavari kutaura. Zvese zvavari kutaura vari kundinyepera. Ini handitovazivi kana mukadzi wavari kutaura handimuzivi.
Nemukadzi kutaura Mumire mapedza kutaura mumireka zvokutomira zvokutoti dare ndozoziva kuti muke chichiuiti mutaura kana mapedza kutaura muombera kuti mapedza kutaura zvomakatoita muchiita mabhureki ende nguva yacho yafamba zvisingaiti nekuti ndimongatangamiriri tingotaurei ndidembu gagagaga kuedza kuti mukomana akachangamuka ini zvese zvokutaura muri moyo hapana chandoziva akondinenanhema nekuti dai kuri kunzi akandiwana ndine mudzimai wake kutaura kuno pamwe dai izvo zvindakafa akandirowa zvese zvakutaura kunyimukira hapana kana chandoziva ndatenda mabao saka kureva kuti murume uyu kuti azonangana nemi chete mukembe muno mapurisa akawanda asi kuti azonangana nemi chete chingave chikonzero chei imi mahakuzivei imati mahamuzive nzima vacho vamuti hakumuzive kose akangonangana nemi kungosimuka kuti iwe waita zvakati nomudzimai wangu tingati ari kupenga ire munhu mambo wangu murume uyu ndine mari yandakamupa inoita $50 achida kugadzisa mota yake ndakuti chindipa mari yangu akatanga kujamba jamba saka iyi nyaya yakundigadzirira nyaya nenyaya yekusada kundipa mari yangu ndakamupa kuti agadzise mota yake mota ine akatoitengesa asisina parizvino saka ama counter allegations yekundigadzirira nyaya nekusada kundipa mari yangu atenda mambo kuti zvinganzi ava shuwa vangade kunyadzisa mudzimai wavo kupinda mudare rino nokuti panyaya $50 samsoro mambo wangu inini handingazivi ndikendiyavo ndikutofungidza kuti maybe ndokanji pane nyaya ndikufungidzira kuti ndodapa racho nariripo ifungidziro dzangu ndikutaura kuti ane mune $50 yake iye ndiane mari ane mari yake apa mambotaura kuti kudiya kuzivana pakunyaya yekuzivana ani mataura kuti hamutomuziva saka vakabvisa mari yavo muhomwe ndokungomupa munhu wasingazivi ipapo ngavapindure kuti vapataura here ndokumbira kuti mupapindure kuti mapataura here kuti hamumuzivo uyu murume uyu kumuziva kwandoita regai tinawoka kumuziva kwandakaita takasangana pamwe chete nenyaya yekuti kwaanoshandira ndombosvikapo ndichitsvagawo mari ndokusangana kwatakaita patatanga kuwirirana saka motowirirana hatiwirirana nenyaya itika akundipomera mhosva wauya nani koshamwa wauya nani kutonga iwewe wamboti haumuzive murume wakuti ndamunomuziva nokuti taifamba tese kwakaore kwamaifambira nako wauya nani hama yako panyaya yakadai zvakakunditarisa handisivenzi handipengeni ava vapengi kutia naiwe shamwani wauya nani panyaya yakadai wauya wakuperekedzwawo panyaya yakadai ndiani neshamwari mwendana iri kupi ndiripo zvikuti vakamkomana uzinzwisisawo here utozinzwisisa adanga wanga uchitonga nyaya ungati upaniswa unzwisisai baba utozinzwisisa oh nekuti musi wacho uri kutonziwa musi watonza kati munhu atonza katizisa anofanira kunge arini bhozi ndinakatomutora musi ndinakatotiza nemota yacho ndakamutora pasaidi yakamira kukeni vakatora uyu ari wani
mukembi kwete kumba atori neamburira handisiziva kuti mapindu but ndakasangana navo vachitongofamba vachienda mumaofisi edu ndichitotora uyu hakuna umbedo kana kufenzeka wataura kuti kwazobudiswa nekuburi chichichi ndinakatomutora uyu makatopinda makaona mudzimai wenyu ari mumba uye ndikatora amburela irimo mumota mangu mumota ngatauya nayo mudzimai wacho maona naye mudzimai handina kuya naye atouya neiyeyi aripo ari kupi auya nani auya nemurume iri vasvika izvi zvese kuiwa wamboti mudzimai wacho hamuzive auya naye sei ngatizive murume kana mudzimai wacho handimuzive ndikati ndoziva mudzimai zvinoroti ndinodanana naye handiti padare rinoramama ndikati ndinomuziva zvinoroti ndoziva kusangana naye pabonde ndo zvandati mudzimai handimuzive ndichitaura kuti handidanani naye kuwa mwana kuti ndamutora kuti ave witness yangu panyaya iyoyi inyaya yamaorera bai yakafanana nei ndamutora kuti ave witness panyaya yangu kozi pandakasevwa nezuro inini ndakabvunza kune munhu akandiseva ko mudzimai ari kugara kuri mudzimai patakanetsana pamashura pari kuabhuti vake izvezvi pamakamushaya kubva ipapo haasati adzoka kumba haasati adzoka hembe dzake zvese zviri kokumba asi avakwanisa kumuwana nai mama iwe yamugara apa munatsotitaurira asi hatinyanyo kukonzida zvamuchataura henyu nokuti pane zvekutoitika dare rikashanda richida kunyanya kushanda nezvo hazvitibatsire natsogara zvakanaka wanatsotoonezevendinga pamwe wachabhureka nasi kuti munhu unogona kutobhureka amai ndimi munenge mune nyaya iri kutaurika pana awa ndiani wenyaya vari kunoka akanunga wakambenge tichigara tese semurume nemukadzi wakambenge zvarini last year muna musi wa 2 September last year muna 2 September iva makasiyana chiruzi zvakaitika ndezvokuti nina takapfuura tichienda kunhamo nehanzvadzi yangu ava ndobva vafona vachituka kuti sei mazoenda muchida sei muchisiya hanzvadzi yangu ndikati sinzi isusu tandatauraona kuti isusu tichafanoenda muchizotevera maizotowana kupi kumberi ndobva watanga kusenda mameseji vachishaudha hanzvadzi yangu yai zvaizvi zvakandibata tasvika kunhamo kwakawana kwagara round table zvikanzi uyu munhu anogara naye adai vachiratidzana mameseji ndobva zvanzi naana sekuru munhu yeisusu hatimuzivi ende nyaya dzakutora hatiri kudzinzwa pano uchibva panapa so tuende ikoko enda kumba kuti kuyanzvadzi yako ndikati alright zvesvo ndichibva ikoko andinobvira ndakaenda kumba kwekuru ndakabva ndaenda mukuvanzvadzi yangu kubva ipapo ndobva ndagara zvinenge zvewiki muroro wangu bva nditi tete mati mumboita sei kumbodzokera mumboona unhu hwemurume wenyu bhosi mabvira kudhara muchiita sei muchinetsana ndikabva ndadzokera kumba ndifunga ndakarara day 1 day rechitumva ndafuma ndichiti ndoda ndakupi kumba kuharare mangwana zvikanzi nevaoright ndobva ndaswera ndiri kubasa handina kuzoenda kuharare ndobva ndadzoka kumba bva ndasvika bva ndabika ndobva ndatora chikafu bva ndasambedru bva ndakiya madhwese bva ndapinda kumba ndarara hapana kuita awa wakabva vauya vasvika bva wapinda umba vakatorera kindobva ndandakiya nemukati ndobva wapinda zvikanzi maswera sei ndikati maswera vanzi ndomhanyira kunogeza ndikati auraita ndatora bhaketi mvabuda bva nogeza munhu wandoziva kuti haatore time ari kubathroom ndakabva ndangomuka bva ndabatidza foni yangu kwesa kuna magetsi ndobva ndatera kubathroom ndobva ndaona vakarara nemusikana wemuroora wangu munext matinogara ndobva ndakati ko ndokugeza kwacho here ndobva ndavatorera hemba bva ndatora musikana bva ndanomukira umba ndobva ndafonera hanzvadzi yacho nonzi Juliet ndobva auya ndobva awakazotandizwa hembe nemusikana anga ari mumba nepawindo bva musikana ndamukira mupi nandamukira mumba ndobva ndabuda handina kuzomborara ipapo ndakabva ndanorara mumba kuyanzvadzi yacho makuseni ndobva ndadzoka ndikati inini hangu tachakudugara kwakadai handichata sei handichakugona bhosi takabvira nonetsana kudhara
kuti munobvisawo mari kana 20 years yotsvakire kunomba kweda amudi asi munogara muchindishungurudza inini achada sei handichadi ndakuda sei ndakuenda pandarongedza hembe dzangu ndobva vati zvone autakura zvinhu zvese because handinamboida sei pekutangira mbedha wangu ndakasiya nemamwe mapleti ndikasiya nemagumbezi 2 andakavasiyira zvimwe zvese ndikata sei ndikatakura ndobva ndaenda kubva ipapo kusvika izvezvi vari kugara kwavo ndikugara kwavo kuzvaenderana apa pine statement yawataura yekuti imi makaenda mutora mabhethi mune muri mese mabhethi ivana vati vari kuharare kuchikoro. Okay. Saka nyaya yavari kutaura ava haisori mulaini ramukuziva zvoda tikada kuti titaure nyaya dzacho kwakatangira kundipomera nyaya dzevani idzodzo dzakatowandisa kuti wazotaura nyaya uyu kwakawandisa hanzvadzi yangu yacheva kuti ndinodanana naye sekuru wangu hanzvadzi yame yangu vakaya vachindiona vanoita zvezvokunditeverera kumashure hanzvadzi yame yangu vangachibva kumukumbura vanondimirira panobva pachete ndobva ndabuda tibva kubasa nasisi wangu ndobva tanosangana nao papachete kumwa pasti 7 sekuru wangu vakadzika mumota ndobva vatondihaga nemukadzi wavo avo vakangosvika vangorobata sekuru wangu huro kudai zvikanzi kutsvage pamukadzi wangu zvikanzi mukadzi wako ndeupi uyu mwana wangu iwo handikuzive ndiwani zvikandiri murume wake zvikanzi wekupi ndobva vatotanga kutuka zvezvoda kuvada kuvarova ndobva vazobatwa namakomano kuna mukaradzi anonzi anaketa ndovakazoti aivayo shamwati asiwanzwisisa uyu munhu ava ndisekuru vakanzvadza vange vari kukuudza wani unodi kuzvinzwisisa izvozvo kana sekuru aiwa inye kuti ava vanhu ka vakangotorana kuno kwamadombo vatanga kugara vese uye hatitese hatimuzive asi vaifanira kunzwisisa kuti upiwa intro haungosvika chingobata munhu vaifanira kupiwa introduction woziva kuti ichi ndambuya vako haifanira kuita zvawaita zvikanzi kumbira regerero vakati handikumbira regerero ndobva kuda ndobva waita se ndobva waenda zvesho ndava ndasvika kumabva ndadzamurora ndikati ininiga situation yangu ndimanikidza kuti ndidzokere nababa vaka ndonogara vasina bvira vakabvisa mati hazvichabudi ngavamboratidza effort yekuti vanondida vambonobvisawo kana $10 hapana kuita mazuva takatenga mota tiri pamwe chete takaitenga 2.4 ndakaisa mari yangu inini yandatengesa mavheji hanzvadzi yachona haipo panapa ndiyo witness $800 vakabva vatora mota iyo vandabva kwabata sanhasi vakabva vatora mota iyo ndobva vatengesa vatengesa vatonzi nehanzvadzi yavo torai mari mupe munhu mari yake yaakaisa ipapo vakati handina mari yandinompa ndobva vadya mari yese mvaita sei ndobva yapera mari ndopakasanga ndichindifonera zvikanzi yatitaurira ndikati hamutaurirani neni hanzvadzi yangu iya munogara muchituka yamunoti haisi hanzvadzi yangu ndiye munhu anofanira kuita sei kutaurana naye bhosi kana musingakwanisi kutaura nehama dzangu ini handachandokwanisa kutaura naye bhosi taita chihure inini neni saka ini handichakwanisi ndopandikapedzera kutaura navo oreri vakanaka nyaya yenyu ndainzwisisa mune chekutaura here mumakombe makombe zvekutaurwa nemukadzi anonyepa zvemotikari kutanga ndotatangira pamotikari motikari ndakanga ndaishanda kumashure iko nemudzimai wandaiandinaye sakida wandakasiyana naye saka ndiyo mota yaanga achidhima yari kutaura nezvaye saka inini ndichisiyana nemukadzi wekutanga wandakasiyana naye akatora zvinhu zvese zvemumba mudzimai wanguya akandisiyira motikari iyoyi ndiye akandisiyira zvekuti deno madzikoma acho mukadzi wangu iyeye varipo vaiutisa kuti ndakashanda ndine mudzimai wangu iyeye saka uyu aida sheya pakudiko rega timboshanda nyaya iyi makombe tiri kuda kushanda nyaya yekuti uyu mudzimai wenyero makatomuroora here uyu kuroora handina zvaikonzesa kuti airwara aigara achiita zvekubhita zvezvo yanguva zhinji tichifamba ndichigara ndichifamba ndichimurapisa munhu nemari dzangu mari dzichiperera ikoko inonga ndakafamba paatoti asimba chaizvizvi zvimwe ndopaatanga kuita zvekunetsa kudai saka vabereki vake mai vake chaivo vanotozviziva vanotoziva nyaya iyi mai vacho zuro ndaitotaura navo nenhau idzodzo kunhamo kumba kwavo ndinoziva ndakati namotikari iye yatomborovera kunhamo tiri kumba kwavo saka uyu murume ari kunzi akawanikwa akarara nemi kuimba yebasa aizvozvandizviziva ndo nyaya yatoda kuti mbuburedza makuti taurira dzawanise hamuzizivi
ko kuti uyazo mutora uyu kuti amunze mudare munofunga kuti amutora sei? Ndakatoshamisika nezuro ndichitofonerwawo zvinzindo zviri kunoko kana takatogara mubasa nasisi wangu handazvandinomboziva iva vachono ndakati vakatouya makusendi ndofunga ndakavafonera ndane madhezi ndikati amusati matenga zvinhu zvenyere mundipe zvinhu zvangu mbhedha handisisina basa navo mundipe zvinhu zvangu vakatouya pabasa vanaandiri vakati ndandisipo ndanga ndakaenda kukwekwe ndokwana ndakaenda ndikati ndo here kuzotora zvinhu zvikanzi unozoya kuzotora ndakumba wakazenga wakusenda mameseji kuti ukauya kuno kundoita sei ndokuuraya hauna chinja unouya kuzotora ndobva ndangonya arimo mufoni mangu mameseji foni ndinayo. Aiwa hatitoda kunzwa zvakawanda isi toda kunzwa nyaya yekuti mudzimai wamunhu makatorwa nechikomba izvi zvamukuda kutudza nhuna dzenyu inini kutaura chokwadi pari zvino handisi mukadzi wemunhu nyaya yavari kutaura kuti vakapedza kuti kana mukomana wemugona kutotana naye zvenyu kana muno arimo ndogona ngororwa nyaya yavari kutaura kuti hanzi vakatora time vachindirwarisa ndinozoita nditaura zvimwe zvinhu zvakadzikadzika zvisingaiti zvisingafaniri kutaurika inini kurwara kwangu avakaya nemunhu wakauya naye. Aiwa zvisinga zvatichada kuzvinzwa tichiyande nyaya uchapupu wenyu nga watodarika ngatichande nyaya varume wachiti varume nokuti tatoona kuti uyu anogona kutotorasisa mukadzi akutopupuwawo zvimwe zvenhamo dzake saka handizvo zvatingati kuti tichande nazvo tudai varume vaviri vakabatana mauya here nemunhu wamakapa nyaya yenyu witness yamakapa nyaya yenyu kuti ndabata uyu murume ane mudzimai wangu. Witness rakaita vakuru vake uyu vakaramba kunyora bepa nesirochiti isi tinogona kunyora bepa kuno kana mambo taona tsamba yabva kuna mambo ichiti tiri toda proof kuno saka kuti tingonyora tsamba tisina kuona chidhindo chamambo kuno kwamuna kwaratidza Samoni Samoni akaenda namupurisa hatina kunge ndarisipo ipapo kasi kana muti waudare kumamambo handiti kune kwafamba Samoni iwo vanogoramba kupa uchapupu kuti akatoti makoto acho akatoti kunoda kuti kunyorwe tsamba inobva kuno kuti ndokuti tinyorewo tsamba kuti ini paripoti yangu yandakanyora paakandinyoresa ripoti abva kutizwa neuyu makoto wacho ndakatosiya kopi kwavari uya nekopi kuno zvekuti hamuna kuroorwa kana kuti makaroorwa here izvi ndongo pachingobuda uchapupu hwokuti makawanikwa makarara nomunhu umboyo ukangowanikwa chete hatina nyaya zvese zvokusarurana kwenyaya hayo toziva kuti mudzimba munonetsana uyu akangowanikwa chete ane mhosva yekuti akanga akarara nemi chete zvatopera anenge ane mhosva saka nyaya iri kudiwa ndeyekuti kuti unotaura here anytime kune vako time iyoyo zvototi vakatononoka vakatokasika kufamba kuenda uka vaitowana vari mumba vana aiyo tisi toda umbowo unobva uko mudare rine kuti kwanise kupa uyu mutongo hamuna chamunacho nhasi nhasi chandinacho handina asi chandinongova nacho chiti kuti umbrella yake uyu ndakatora mumba make yaakuramba nhasi umbrella ndakati anogona kuiramba kuti aisi yangu ndo zvakatoita anogona kungoiramba kuti aisi yangu isi toda kuti makataura kuna makoto uyu iye makoto nhasi tanga akupai chinhu chinoonekwa nedare rinei chinoza kuti zvokwadi mukomana uyu akanzaita nyaya yakati ndakamumisa akaramba tinenge tautongoti zvatopera zvakadaro nokuti handii ndowakuru wake vana makoto wacho ndopaakati iye handigoti kunyora tsamba ndisina kuona tsamba inobva kuna mambo ndozvaakaita imakoto saka toimisira iri ipapo munyorerei tsamba kuti isu ndisi toda uchapupu unobva kwamuri ndini mambato ndinoda uchapupu unobva kwamuri then you come for judgment musi wa13 yainyu yapera hatisi kutomboera naye kure kana vese zvese zvavataura izvo hatina basa nazvo vanhu kana vatongowirirana kuti vakugara vese vamurume nemukadzi zvokuti chii chichaitika kumberi mukadzi womunhu hararwe naye ndochiwanhu chedu chatinoziva nyaya yanga achitaurwa ye$50 nemurume uyu aiwa haisiyana nazvo dare hashandichidaro chiwanhu chedu kana mukadzi awa zvokuti ndakamubhadharira mari ndakaita sei andingozova ndewangu ndikurarama ndinaye ndewangu haana right yokurara nomwe mukadzi saka isu tiri panyaya yekuti imi makawana mudzimai wenyu akarara chete saka uchapupu wakakura uri kubva kuna makoto ndiye wamakakwanisa kuudza kuti mudzimai wangu ndamuwana akarara nani
nemurume. Saka ndo uchapupu hatudayo unowanika yeshamwa wakawanika uchapupu hausi kuzokukuwadza here. Muda kutotaurawo panyaya. Ini ndini mudzimai womurume. Oh. Pakutaura nababa vakapo ndisipozvinzwisise nokuti andifambe ndogara ndiri pamba. Saka nguva yavakawana murume anogara ndogara naye kuimba yekubasa togara dzimwe nguva kumba kwangu inini. Saka nguva yavakamuwana ndando kana kumuriwo ndezvona chingomirira yakatinzwe kuti makoto achati kudi ndo maashandira atingangoita nyaya iwe. Uyu ndiye driver wokutora shamwari yake panenge pablack door handiti pacid handiti. Saka zvimese hama yamuri pamwe chete pana chakaipa chingomirira yatinzwe kuti makoto achati kudi tichanywa tsamba yedu muno michana nababawo kuti vanotora tsamba ikati inotindwa kubva kuna makoto kubva ipapo titi akutokupai judgment kuzova tinimodzoka handiti. Samba kuenda nani? Inoenda nomurume uyu ndiye auda kuuya neumbowa hwake kubva kuna makoto. Zvinogoneka here? Zvinogoneka. Zvinotadzika sei ari ndiye akatawana makoto. Naye misha muda kuti umwe anotora umbowo ndiani. But kuti nyaya ive clear. Paigona kuenda mumwe munhu asiri kuyu because it seems as if aenda kunotaura mamwe mashoko shamwari ita kuti umbowo huwanike. Saka one of the court members should go there. Aiwa kamakoto handiti ndiye boss pabasa peuyu. Saka handiti ava vanonga varutaura nomuromo wega kuti vakati hatikwanise kuburitsa chinyorwa chedu isusu hatisina kuona tsamba yabva kuna mambo ine mudhindo. Ndiwo ari kuzvitaura wega muridzi adwari kuina nyaya yake. Saka tiwapei tsamba yacho yavari kukumbira instead kuti tishandise personal yedu kuno kuti ndoiyendewo. Regai tongowapa tsamba yesu kutaura kwakuzvitadhindwa ichipa chikumbiro chokuti tinyorerewo chinyorwa chinoratidza kuti vakanunga vakaofendiwa nani. Tongoita kutaura kwavari kuita ivapa. Plus nokunga ndichigona kutaura nezvazvo sekuti ine ndinera noseva handina kuseva uyu ari pabasa ndakatamuseva asiri pabasa chitadza kuti ivo vakuru vacho ndovanga vakatoripo vachitonditsanangurira kuti iwe nyaya yako haina kuita sei haina kutoperawo yakaenderera chi mberi nenyaya yake achireva kuti murume uyu atombouya futi pano vari vakuru vacho pabasa vacho. Saka tipedzatsanangura kuti hapana apa tingagone kuti tingataura kuti kubasa kwacho tsamba yangu yawana kuiona samoni iri samoni wakatoriona zvichadzarega kuti zambuko rokuti uyu ndaenda chitokupiwa chi tatichi because samoni wakatoriona akatoriverenga ndikatoapa zvichadza kuti ini ndikasvika kwavari vakuru vacho masectors yeche ndikatosvika all the same apa hatisi kumupa samoni riduka here pamusoro wedare nachikumbiro pamberi pedare nachikumbiro kuti mumbopuwa nguva murume uyu sematongero aita dare azvipe nguva yekutsvaga umbowo hwake sematongero edare kuti auye neumbowo hwake mupachi pamberi pedare. Tonotaura zvakawanda torebesa nyaya ndati uyu ngave neumbowo hwani evidence yate tapedza zvekuti maamburera chitoshandisa ine haisina basa haatomboibvuma munhu wamukutaura imi chitoshandisa makanhonga dare ratonga kudhara tatopedza uyu ane chinombo hwako iweongokupai judgment ipapo chete zvokuti ava vanhu havana kuroorana hamutagadzisana zvenyu dare rapedza nyaya kudhara kuti hameneonini ndichingotoini kuna kanonga kuti mudzimai yako akatomboendawo naye kudzidza kwako womunzwa aiyoyo makutowanzazvazvipere izvozvo tutorebesa munamato dare ratonga kudhara uyu ngane chiine umbowo izvozvo dzinopinda iri imwe nyaya dzinopinda iri imwe nyaya inotopinda kusesheni yenyaya dzakadaro idzodzo hapana nyaya torebesa nyaya vazukuru rimwe mudzimba vatauchengetwa vakakutwa serogezwa pamusoro ichangamira tsamba yanga muchikumbira kuti iwanike iri yeumbowo makoto angasi kukumba kwauyu saka anenyora achiti kuti aiwa zvomakutotaura imakutotaura zvakatiwanda ava vakaona makoto dare ratoka kudhara uya neumbowo evidence muda zvinodarika izvere ombe yadare musumuka
makoto anogona kuyamuno asi hakwanisi kutaura kuti inini akandiona ndine mukadzi wauyu. Makoto arungu yachitaura kuti uyu akaitisa ripoti wega yataura chokwadi kuti ari kunyepa handiti makoto anongoti makoto acho andakada kukumisa iwewe sei mimi muri kuramba handi makoto acho akada kukumisa iwewe ukaramba kumisa makoto andasangana naye harandomunisa sei muri kufunga izvo akatondifondera makoto anditi uriri ndoendera kwamaizvozvo mukuchitsvagireko siyaitione umbo hwakuya nawo tokupai judgment chete amusorogari ndati muchapedza mbata nyaya dzakawanda muchapedza mbata nyaya dzakawanda nawe nombo evidence pamusoro itangami makoto anogona kuuya handiti asi chaanotaura hatiunombomuda uno tuda tsamba inenge chinyoroti chii iye ndiye anoziva zvaakunotaura uyu ndiye anoziva zvaakunotaura musi wa13 handita kuzemesi musi wa13 8 ngemapana ombera indari musumuke wangu tsamba ndonyorwa muchanyorwa ipapana wanyorereka tsamba kana kuti unoda kwakasamana nekutiva kuda uchipanyaya ordinary letter zvinoda kuti awo vakanunga vaitona nyaya nani ordinary letter moisa mudhimba